Nakudzai zvinhu. Padare vazo. Ndongozwa ndazwa kuti mimi kuti mukaenda kwese kurufu kana kukwese kwamunoenda munongoona vanhu vachikunongedzai. Vamati mimi handisi kuziva ndakadii ndakauraya munhu here. Saka mimi muri kuti kubatsirei nechii manje? Wanani ndiwo here vanharaunda vacho? Okay. Awenda mbwende baba ndima uya na mbuya uya nani unokururiwa ini ndiri baba mimi wacho wakuru tofana mbuya uya na mbuya ndii tizazisire iwopo Sana kuri tsinge sinokuka. amutoziva batsirai mbuya a brief history of myself and our family. Ndoda kuti kuuya kwamaita panapa muchiuya namai. Mai ati handei tine nyaya yei. Ini nahangu pachangu zviri kutondinetsawo kuti chii chiri kumboitika mukati memusha. Kuonekwa kwavanoitwa nekuonekwa kwandinoitwa kwakada kufanana. Nhasi kutondishamisa kuti nhasi ndiri kuuya ndinozi ndiri baba, but they treat me as a toddler. Zvekutoti pane zvese zvaunenge waronga vanogona kuita matare avo wouya pamba pedu chidii ndisikazii wototanga wototaura nyaya ndati nhasi gogo yafanana ndiye eni nyama dzako. inini nyaya yake chaichaiyo handisinotonatsa kuiziva. Phineas ndiya Phineas ndini. Saka iri kunzwa Eunice nyabadza versus Phineas nyabadza and family. Saka inini ndiri kutaura kuti inini zvakatotidetsa kuti ndingakutanga ndai kwamambo. But last time what happened is ndakaona masemons nditokubasa kwangu ini. Masemon aya aitaura kuti kwanzi iwewe uri kudikana $30 kudare kwashisa kupwanya. Wakapuma mama wako Roy. Ndikati iwewe chikonzi iwewe watumwa izori kutaura izvi zvitoriwo zvitsva. Tichazonzwa kuti zvakamira sei. Ndimwe ndatoendawo kumba. Svikaumba ndikati mama ndiri kuona zvesabodi iri kutaura zvakati zviri kumbofamba sei. kutaura mai yako ndiko vakaendera kuna mai ndandaa kuchibvunza zvemama ndikati ndaona semon. Saka ndingauzwisisa hangu kuti asi runzi mimi ndimi machifungisa. Then ndine munin'ina ari kwamurewa akapiwa mhosva yake. Ndine mumwe munin'ina kuti kumba wakapiwawo mhosva dzake. Ndikati nyaya idzi dziri kungofamba sei dzakarema kudai zvekuti isisu ndisi tiri kuchengeta panapa tiita zvese. And what I know ndezvekuti vanorwara neBP. Mapirisi tinokutengeraiwo nemonthly basis. Food tinokutengerai tichikupai. Baba wakasiya panapa asina pension. We are trying by all means kuti munge muri kuwana zvese. Even ichedi yaunotogara
ndakatosiya kuwaka imba yangu yenda ndiri kuwaka kuti mama wangu regai ndokagadzirirawo mumba yemazuva mumwe uita stirei ndikaita saizvozvo but kuzongoti ndinozongodzi ndinotaurisa because inini kutaura ndinotaura because zvakawanda zviri kuitika mukati memusha but iri nyaya yakudheerera kungofunga kuti sekuru wake anga ari sabhuku baba wake anga ari sabhuku so tinongozvizovawana tinongoita zvitada hedu pamushapo ndofunga ndo zvinenge zviri mukuitika zviya zviya zvaungoda kungodheerera but usually inini hangu nditi ndakangonongedzana nemunhu but zvinhu zvinozongondirwadza ndinonzwa mama wari kutaura kuti ndikandoendawo kurufu ndinenge ndirido akyuzwa handizozivi kuti zviri kufamba sei. Alright. Maybe what I can do, because to me, this thing is not direction. My person who Buddha Panza, the entire Moya Sakuno go, Damzurake, go, Gondere, the Mount Zapana. Because to Rakamuta Kwesika, can I talk? I don't want to change this thing, the cheat chapu. Because the unit is in the Gogo. And Gogundu and Yata. Nyaya dzacho kagugo zvautaura nyaya handisikuona kuti nyaya idzi because iwo wakupinda dzako dzekudherera unechi no ndosati haisiyo nyaya yacho ba ini ndoda nyaya iyi yekuzi zvemumusha yakanzi zvemumusha iyi yakamangama naeni yabata ndiya ndikuda kuti taurai bamuri garai babati garai bamuri taurai tizvirai taurai tizvimi baba nyaya iri papi pamusoro shemutasa nindi noitwa John Nyabadza nhau iri panapa ndekuti maiguru apa vane nhau iyo vainayo asi havasi kuda kuita ndingangokugirisha ibva kumashure inini ndiri wamwe chete zvatakadai asi mukugara kwedu pane nhau dzaitika mukati memusha mababa mukuru wedu munova ndo makarovha maiguru nhau idzodzo dzakatora nguva yakareba inini ndakatangoziva 1974 ndichiri mwana pakaita urwere hwakaita mukati memusha wedu isusu ukazoguma wasvika futi kwamambo Mutasa mukwasha akambopanichwa iri hanzvadzi yakanga yagadzikwa zvinhu zvakanga zviri paari adzokera mukati memusha mukwasha wakaramba aitaura kuti munhu une zvinonetsa mukoma ndiye akanga asara achitaura kuti no hanzvadzi yangu iwe mukwasha urikuda kudini urikuda kuramba mukadzi wemazana because baba 1972 aripo wakati kutaura pawakasorora mukadzi wako saka zvino zvinoda kutidherera saka nyaya yakamboendeswa kwaMutasa kusvika yadzoka mukwasha akapanishwa kaita 5 days ndichikutondera 5 days dzakasienza wachikuguta kumusoro akaenda aizigora aigara kuOsborn Dam akazouya futi akataura nasekuru pane zvinhu zviri kunetsa aiuya nasekuru Sakamba aiuya samukuru akati ndine zviri kunetsa pamwana wenyu mukoma akaitanga wakaita hanzvadzi yakaita 13 months yakatakura nhumbi akazobara kamwana kadokodoko kakadai ndichizviona inini adzoka wakagara naye dai ari makore anotaiti une AIDS aiwerera bvudzi akaonda kusvika adai hanzvadzi yangu iyo kusvika mukwasha wakazouya aiva nerendi rovha yake akasvika kumusha uko akati ndauya wanasekuru kune munhu wapfuura nekushopu kwangu achitaura kuti ndikuda vabereki vemwana uyu saka ndikuda inini sekuru urewo mukoma wangu aizidiva ndiye akazi enda watore vabereki wemwana uyu akaenda unotora baba mukuru sezani wake akawatora umwe mukoma wacho wababa wedu isusu ainziswaso kwaJohn wakadhiraivha wakaenda vese kwagora wakanzi endai kwaRusapi kune nzvimbo yakataurwa ndo kwaioneka munhu wakasvika kwaRusapi wakachitaurirwa iwe sei uri kunetsa munhu ndiwe baba mukuru hapana kuitwa maintroduction enda unogadzirisa zvinhu izvi endi zvinhu zviri mumba mako enda unogadzirisa nyaya iyo wakanetsa wakapa mwana wemunin'ina uchiisa pabonde iwe wakawana wapedza kurodza enda ugadzirisa nyaya iyi akadzoka mukoma achipenga kuti ndinomutema baba mukuru nedemo haiti zvinhu zvakadaro zvinhu zvaizikanwa wabvuma tiri kumuprofiti yeye saka unofanira kuti adi agadzirisa zvinhu zvake zvinhu izvozvo
zvakakumbirwa mukoma Stefan murume wanhingirikeni wamaiguru vari panapa ndokubva wagadzira. Saka kufa kwakaita mukoma wakabva asara maiguru ari musha. Handiti une zvaanoti ndiri kuona musha watadza kuzvitaura panapa. Hapana munhu wakaenda pamba pake zvokuti nyaba dzazvekutaura zvese, asi maiguru une zvaari kuona zvaasi kuda kutaura mudai. Tinoda kuti nyaya iji tinoiputira kudai todzoka zviroita dambudziko ngozi unouya kumba kwangu achiti baba mini ndiri kuona zvakati. Hazi ndikuonei. Ndio zvatatu nhasi unowapo takauya last time tina sabhuku wedu wakati ndichauya kunotaura zvese. Ndio zvatatu kutarisira kuti dai sabhuku wedu sakukanya ari panapa anotaura kuti atsanangurise zvakataura tiri kunzo. Muri kuonei gogo? ndakarara mangwanani ndizwa lekwakuda kuzondoedza zvendizwa zvezvimbonoita noisi pamusoro peumea. Mendimubatsira cyane pamwe ndinishiwa mbuya wangu ndinowaziva mbuya Nyabaza kubva murume wacho achiri mupenyu aivasabukwai. Mbuya Nyabaza wakambouya kumba kwangu wakamhangarira vakomana wavo 3 tikatombovaisira masamons, asi within a week wakadzokazve wakaudzidzwa masamons. Wachishumba dambudziko randinaro naona wangu wabva wanditi iwewe hatichadi kana kusapota kana kudii, hatichadi kana chekuita newiba enda unodzidzwa mai masamons pane toka 6 or so months tikatozvinyora pasi papepa ravo ripadai. Muri kwanyabadza ine zvese iri kutaura zviri deeper than zvauya unotaura padare panapa. Mumusha mavo mai avakarorwa mumusha mamuine zvinhu zvemo sematauriro aita tsoka vataura apa. Mumusha mamuine zvemo endi vakarorwa zvirimo endi murume wavo akafa aisiya zvirimo. Vanhu ava pamberi apo vakatodzosa bhuku kwasakupwanya vakati bhuku iri imwe mhuri yavo yakadzosa bhuku ichiti bhuku iri nderechikwama, bhuku iri riri kutorwarisa vanhu mumusha medu, bhuku iri haticharidiba. Ndikatora certificate yebhuku iroro ndikafonera mukoma wangu Jeff kuti mukwamba adzosa bhuku zvikanzi richengete rari nesaladi. Bhuku iro mukwamba waitambira mari. Saka vanhu ava shumbaka wese vakadai havasi kutaura chokwadi. Vanhu vafana kutaura nyaya yavo. Taurai nyaya yenyu musaendaitaura ndiniba wana Nyabaza. Taurai nyaya yamafambira panapa. Uyu mutorwa wamuri kushungurudza uyu itori mhepo imwe yamuri kudaidza pamusoro pemhepo dzamuinadzo mumusha menyu. Tell the chief the full story, mubatsirwe. Uyari padhuze apa swederai kuda. Tausai kuna mama. Tausai kuna mama. Last week takauya maikuru wakasvika tiri apo but mambonoerawo ndekwamaoneni tikati vanamuoneni ndiwani kazi vanamuona chanditomboziva asi maikuru vakamboenda kotsvaga nekwamwaoneni nyaka akaenda kotsvaga nekwamwaoneni gonda waibva waita connection dzavo ndo zvakatuma maikuru kuti vasvike panapa. Nhauye tiinayo inhau dzemumusha dzinoda kugadziriswa dzemunhu unodzomaoneni wakatsakatirira musha mana maikuru avo. Saka zvanoda kuti tinonyinyizwe tinodii ndakati pamwe maikuru zvaanoziya gwara atsanangudze ngoti nyaya yatiinayo panapa ine connection yavo nekwamaoneni nao ndekwanyabaza chikwambo chiri musha medu mune ngozi irimo. Ngatitaura nechokwadi mazviko. Nini ndinoda kutongobvunza kuda kuziva ndofunga ndambotaura but handinonatso kutaura. Ndataura nyaya yamatare anoita mukati memusha but ndataura inini vanoita matare avo they exclude me for the reasons known to them. Nhasi uno
vanenge vaushungurudza mubereki wangu. Hapana munhu unoda kushungurudzirwa mubereki wake kutaura chokwadi. Inini handifani kuuya kwaumbowo wezvinhu zvekunyemba zvindisingazivi, because inini sekuru wangu ndakawaona, inini baba wangu ndakawaona, but ukama huripo hwandinoziva ndehwekuti baba wangu dai rudzi rwakauraya munhu ndofunga ndototorawo action, but ivo sematauriro avo vanoita zvinhu zvavanoita zvekuzwa, ivo wochida protection, ivo wofunga kuti inini amwe neamburela wakutonditora seamburela inini, izvo zvizvi wakutonditungamidza kuendesa pamberi kuita kwa pane zvandinoziva straight. Wakaona mama wangu wari muharasa, but they don't come out and say what is happening. Havatauri chokwadi chezviri kuitika. Saka tinoziva sei? Inini ndiri wavhunza, ndakabvunza ndikati ko baba wangu wakauraya munhu. Wakati ndinoziva. Ndikati ko wakarubvunzani? ivo vana baba vemumusha vanotozviti ana baba, asi kana panyaya idzi vanoti iwe ndiwo wababa. Saka inini vandabvunza ndikati mati imimi pane munhu aigara Manyabadza achichengetwa Manyabadza ndio matauriro haatsarukani. Ini vandachibvunza ndikati kuti zvakadaro munhu iyeye akarugara arugara nasekuru Nyabadza upi, sekuru wangu here kana kuti baba wavo? Because nyaya kazhinji dzikufambidzana kana zviri dzemadzidzi. Because umwe munhu zvakangofanana nezvauri kundiita panapa, inini ndotobvuna kuti izvomutora zviri correct, but ndine here umbowo kana kuti pane zvese zviri kutaurwa is it a reputation yekungoti apa pane zviripo apa ndizvaunoita, nezviri kwavo vanongoti zviri apo apapo ndo matauriro avo, ivo kuita kunge wakachena straight. Saka inini ndakatombotaura ndikati inini ndakazoregera kana doro kana fodya, ndatoona kuti zvozvi zvinondikanganisa. I want to be clean, I want to live a clean life. Inini handidi munhu unonditenderera. Ndofunga manzwa nyaya yebhuku apo kuruzoti tinogara pasi kungoti havadi kundibvunza pamanje, vanongoti handidi muri kuona, havadi kundibvunza inini vanenge varungohwanda mumakona umu, inini havandiudzi, but pane zvondinenge ndichiziva nekuda kutotaurawo, ende ivo vacho vanotonazozoti apa chipo chiripo apo. Izvo zvezva they really know kuti ndikataura kuti ngatidai, ndikataura kuti ngatiite zvakati, people they will listen because it makes sense. Ivo kana hwani kutwaya kuti ungana yako haungani mbona, but inini ndikata hangu, it's like recently kwakazi bridge yakaita nyaya yakanetsa pano, ndikata kazhinji kacho kana tiri kuita zvinhu zvinoda follow protocol yekuziva kuti zvinhu zvinofambiswa sei tisati tataka kuita zvinhu. Then inini ndakatomobilize my resources right. Anyway, zvandaona panyaya yenyu kuti musahwandirane, endai panzava mutauro wezvinhu, endai panzava tinoda kubuda panze tiri kuziva kuti tiri kuita chinhu chimwe. Chinhu chekutanga mambo ichandikumbira nhoroondo ndakupai iri kunetsa mhai apa wacharara wasipo mangwani rinozoita dambudziko chatiri kuti mubudire panze, muruzwa baba, chatiri kuti mubudire panze pataurwa nyaya panapa yekuti mai avo wakaenda munyanga wachinotsvaga mhuri yekwamaneni maoneni atika mini kuti mbuya wakutsvaga kwakuita mhuri pane zviripo kana kuti pane zvauda kutaura nemhuri iyoyo zvaari kuziva but asi kusheya nechii nemhuri imimo hisi yenyu yamataura handitya
mune wamwe wanapawesa wari kuiziva ba history iyoyo handiti mozova zvatawana babani naishe sakukwanya kuti kutore nyaya yebhuku kuti bhuku rakanzoswa tizi bhuku rine ngozi rine chiwano andika wamwe wenyu papa watodii awatozivi nezvenyaya iyo saka zikuda kuti nyaya yenyu ika kuti mutotsvage zvinhu mwede kutaurwa chii chokwadi mozwa kuti chiri kunyanya kunetsa imimi mai vangotaurawo zvishoma kuti handirari makusei pane zvinofamba mandikopinda kurara zvinofamba futi makusei zvozofamba futi hawana kutaurawo zvakawanda hausuda kutaura zvakawanda mai asi wane watoratidza kuti wane zvakawanda handiti saka ndosandati mukaenda panze apo handiti mongotoshaya kubatsirwa kuoneka kuti muzvimbobude kuti muone kuti zvipati wane mubvunzo wodii wobvunza uchibatsirwa yesu maiwa mukunda maonenera havasi mukunda maonenera nawe yacho ndio tinoda kuita kuti haasi mukunda maonenera saka murikobata wanhu musingazivi ndo pane nyaya chaipa garai makangwarira zvinhu mukuru haasi kuona kuti pakaparwa mhosva ndimhai kuenda kwamaonenera asi mukororo upi pakaparwa ndii ndakamutuma here pakaparwa mhosva iyo tinofanira kuti tibatane makurumidza kuenda mberi zviri kutaurwa handiti kuri kunzi handiti uyu haasi mukunda maoneni asi haasi mukunda nyama dzako munzwa mukundani ani sarutani sarutani waripo saka murikuitei munosvikepi nayo nyaya yacho hama dzemukadzi uyu hama dzake dzokuronga zitori chii dziri pano dzinofanira kuziva kuti hama yedu nyaya ari kupinda papi mukati mechi wana sekuru sarutani ndakambowadaidzirwa kumba kwavo kwamaikuru ndikaenda ndasvika ndoona kuti kuna ana sekuru ndakazodaidza wamwe baba munini vari papa nawamwe mbuya vasara uko ndikatizwe tiri pamwe chete tiri wekwanyama dzatese naudzaitaurwa vainzvenga futi namo waitonzvenga kudzitaurira hanzarenhasi isusu tiri kuti zvekuti vainzvenga nekuti asiyatinoenda tiri kuti chatoda panapa is their presence yekuti kana mudhira nemwana wavo wanofanira kunga wari pabata mwana wavo wanenge waripo noti kuti izoite reported speech yekuti hanzva dzenyu yakadii yakabatwa ai plus mukadaotesa zvekutaura zvari munotsvaga kwaro zvari kuenda kwamaoneni zvinhu zvari kuendera kwamaoneni handi zvekumusha kwake ndezvekwanyabadza handiti saka which means kuti vanofanira kuziva kuti vazive kuti hama yavo yachenwa mukati menyaya yechi yautaurezva because havangatsvagi zvichi kuda kuti tivabvunze tatoda kuti kutowanesa kuti tangotaura kuti mamuri kuenda kwamaoneni kodini angamona tikuti isusu zvikabuda panze apo zvinoti chii asi mubvunzo ndewekuti tinoenda here nhasi racho wana sekuru pasina sinzi pasina izvo vari kupomerwa zvekwana sekuru zvakasunudefekt yekuti muri kumutora uyu kuenda naye ipapo ndiye watotitora kuuya mudzimai hatina icho takamboita kana pamba pavo ndiwo watotidaidza kuti wanyabadza uya ndiwo nawe apedza kutofamba nekusvika ndipo akazosvikauya baba murudiya musi tiri kuti iyi ndiivhende yekuti iye abatwa handiti muri kuzonotaura sei kuhama dzake kuti hama yenyu yakabatwa muona nyaya chimairi ndopane nyaya ipo pakuti zviri nani waripo wangogare imi chamunotaura nasekuru hama yenyu yakatiendesa kwani kwamambo saka mambo ati iye ari kukudayo kuti munge muripo pachii panyaya iyoyo musiri kuitika zvinhu munge muri chii kuti muzvidii saka iro rikakasausanita basa renyu handiti wakomana wedu warutonyora samu kuna nasekuru munguti paimechera nasekuru dari rireri ndo raudaidza wanasekuru yes.
ndofunga vana baba nyambadza wane ruzivo wariko unonge sendiita uko ndofunga inini ndichirukura ndakatonzwa panapa kana paine zvazonetsa kune mhuri yasekuru Adhamu wanova sekuru wedu munoenda ikoko ndiwo vanogadzirisa zvinonetsa pamba panapa but ndikada kutaura handiri murikuona kuti zvinhu zvacho hazvina pikichama because ini ndakatoongorora ndikati saka imini nyaya yemuruti ngatiende kwamambo imbori nyaya yei ndiri kutombowedza kuvabatsira ndikati kazhinji kacho kwamambo hakungoendwi usina topiki nekuziva kuti tinofambira zvipi because mune remangwana tinozopara mhosva kana dzava mhosva manje isisi hatizozvigoni tinowanawo kuenda kuchikoro kana izvozvi zvinhasi yacho ndatouya nemari yakashota wana wangu maybe umwe wacho wakuuniversity kutotangawo but satani ndipo anoda manje ndipo anotoda ipo papo manje kuti iwewe tinoda kugarisa pasi ende mukatoona kuti maitiro awo ngeekutonongedza inini kutoti inini pane zvindinoziva but I was born just 1974. Right, it's okay. Ngatisangananiswa Saturday. Nditinochi no because mulibona nyaya pairi mukati hamuchawika dambudziko nderei takagara nematsotsi nokuti chokwadi isusu zvedu zvadzisingangodi n'anga kana muprofiti ba nhoroondo vanhu vanayo inini ndakaroorwa 88 takatoenda kuvaka kaumba kemishakada mumba mana vaikura kari kushuva iko zvinezvo saka vari kuda iso pretending unga usiziva zvavari kudiniwa zvavari kuita vanhu ende kuti tisvike kuti panapa nhasi ndivo hatina kuti tira kuenda vezi ndivakati hambai kusangane kwamavo saka vacho vakopedza nokuti vari kuvharidzira zviro wakatisimudzira sondo rapira nesondo rinei inini count me out nandichaipa ngoti ndiwane dambudziko ndiwo futi vari kurapa futi kutaura nyaya dzavo ende umba takaiwaka mishaka takaitema imba makaiwakirei uvai yaita kwachizi ndingataura ngoti inini ndiri mudoko pazviri asi vanoziva dangozviita zvidoko mumafure macho munozi kwakuina sekuru wana sekuru ndisekuru edu handiti ndisekuru nharo ndisekuru edu sekuru wepakutanga ndiane nhaku dzekuzi kwazi wakanga aine mudzimai wakabva kwabepe ari mukadzi wamwaoneni saka wakasiyira sekuru nyabadza mukadzi yenao vichizi aifanirwa kuzi imwe umba yaifanirwa kuzi nyabadza imwe umba yaifanirwa kuzinyi mwaoneni mwaoneni ndiyo nebhuku rinozwa riri kudini riri kutambudza rataurwari kuzwawo saka zvadaro sekuru akabva asvika pakushaita mhuri yese yakabva yazinyabadza hapana kutsa kuzwa kuti mwaoneni naniba nanyabadza akabva taramba tiri one family but ndo chiro chiri kunetsa nokuti mwaoneni uruda zita rake nebhuku rake nemhuri yake kuti inge ichidaidzwa iri panapa saka wana sekuru ekutanga akazvitora iwe nowanoramba asi tichizotota kuti wakambotsidza vana tete vepadenga ndingati nini anonga asezani wangu zvakangwakwendwa mudzi mumba dzawo idzi waibva wapedza inini pandakaroorwa inini paizi pana rutendo wakambotaura ngezvavo mwana wamaikuru matendo wazvapfuura inini ndakaroorwa kuzitura kuisa nedi kadoko ndiko katakatemera mishaka takaize nedi akacho kaibva karoorwa tsakati saka hunde kana murimo zvemumusha zviri kunetsa todambotanga tadhira netunyatsoziai tozobata dzimwe dzese dziripi dziriko ndomazire ndinoita pamusoro regaiti tauri pamusoro ndofunga kuri kunzi aho zvichireva kuti I am involved ndinotoziva ndizvo which means inini hangu ndiri kutaisa nhoroondo saka ndakambobvunza ndakabvunza ndikati baba wakauraya here
sekuru wakauraya here kwakuda kuudzwa kuti zvakambofamba sei, but ivo vane dzavo nhoroondo dzavanongotaura sekuziva kwavo. And dzangotaura nyaya yetradition yekutoti apo, but mumusha mutone zvakawanda zvekutonetsa zvavo, asi vanongoti apo. Asi ini ndiureva kuti ini ndapane zvotoziva ndizvo zvavo zvinonetsa zviita pane musha kuti orit ini ndikubvunza kuti sekuru wakauraya here kana kuti baba wako wakauraya here mausubiraba tozoona ina tezvaro mashuku handei panzara chimbozwe nhasi kuti nhasi munobva panotinei handei panzara